kuti Mukwasha ngoya. Tausai baba. Mukwasha. Unowitness here panyaya. Achini papfuma yangu. Munyaya ari pane. Munyaya papinda kapenda kwa nyaya ari kurwara anyora tsaka. Saka muna witness. Witness ndina maini ndina. Maini ni mudzimai wenyewe. Maini ni mwana wangu ndiye mudzimai wangu. Imune witness here. Ndi. All right. Right, all right. Taurai. Mukwasha. Ngoya reba ngachini popfuma yangu kurura Mwanawake. All right. Tipana ndogo. Kumaje akamira sei? Pfuma yangu ndine chidomo mbe 5. Inofana kuita muzogawa akakuti ndine mombe 5 yakati ino ya pakati. Wanzi yekurora mwana wake. Yekurora mwana wake. Mwana uyu munhu ruzi. Mwana komana. Tinaye pana pange ni itinisi. Murukure wakutizo Mukwasha unyi wakasiyana nemudzimai wake. Havana kutombopera vaka wanana asi kutoti iye akabvuma kuti mwana ndio wangu. Abvuma kuti mwana kusvikira aita 18 years asina kuuya kwamuri. Asina ndakatotuma muyai wake iye wakatsvaga iye. Asi haana. Makai. Nyaya ndio Tezvara uda zvinhu zvako. Pamusoro pedare reSarani mangu. Taurai vana mangu. Right. Ini handina dambudziko naTezvara wangu. Changa chakatomisa. Ndofunga last time ndakasvika palapa ndikati vakomana ndaitirwa nyasha naMwari. Ende kwauya nyaya ndokwatondinakidza. Ende tikatarisa mwana anga asina kana cheuviri nyangwe dai ndafa nomusango mangari. Zvaikonzeresa kuti mwana asati zvakatowanda. Zvaikonzeresa kuti ndisava neaction pamwana wangu. Ndikatotaura zvatoya Tezvara kunoku zvakuprova kunyatsoziva kuti uyu mwana wekwaMakai handina kana dambudziko nazvo. Ende Tezvara wangu handina kana problem navo. Makai baba havati tiri kuda mombe. Yes. Hazvina dambudziko. Ndiri kuzvigamuchira izvozvo. Saka noronda handifungi kuti ndofunga tamboedza kusanangura kuti tinongopindura zvinodiwa ipapo. Saka ichitiudzai kuti pamombe dzavataura. Yes. Murotaura. Sorry. Era kuti nditi avataura zvavo. Asi yamene kuti ava manje mamambo vabvunza mubvunzo vasina kunge vapindura kuti mombe dzeshanu dziri kuita basa rei pakuroko kwacho kuti imwe chete ndeyezvakati, imwe ndeyezvakati, imwe ndeyezvakati, zvikwana 5. Ndofunga sekutaura kuita mambo ndambobvunza zvikaita kuti sezvo iri yevanhu vakaparadzana chitipai zviga zvayo zvemombe dzacho tipai. Pane mombe munhu kana amitisa munhu ngatiwaikabvisa damage 1 iye chiredzwa kusvika 18 years 1 zve yandakatengesa ndichirapisa mwana mwana akafamba kaenda kubera kaenda harare akaenda kupi zvavanoziva ivo baba ndatibetserani havana kuisa kana chinhu dzakangomirwa ndii sasekuru muzukuru plus dzake iye dzokurora mwana 2 zaita 3 zaita 5 zvomzvisika right Mr. Makai parudo wamombe 5 nofunga vatsanangura zviga zvinofana kupinda mombe izvozvo munoti kudii nazvo. Ndofunga inini kana ndichitaura ndiri pano ndoda kusiya space yeukama nababa sekutaura kwandaita nyaya dzose dzichitaurika dzekurapwa kwomwana ndaitonyunyuta ini pamaitiro emwana. Mwana wangu akazvarwa ane growth iyeyo. Ndofunga ndakatora action yekuti ndichitaura noumwe wangu muchinzwa ndichiti mumwe wangu hatina mbogara tatomboita muimba naye takangoita mwana wedu right. Chainetsa ipapo ndechekuti ndikati mwana ngaauye ndione kuti ndingaite sei naye. Ainzi mai vangu vanorapa right. Toti no zvazvinoita vanokwanisa kurapiwa mwana pamwe panoda pane chivanhu indonamata zvangu but ndokumbira auye vataure kana miromo miviri vana sekuru vake kana worapiwa mwana. Ndo shoko raingovapo iroro right. Waiti ukamufasa zvokumuomesera zvokuti mwana akunde kuuya kumba
takutaura munhu asipo ndesingatendere izvozvo. Vanokuudza kuti iye mwana hasi wangu, hasi wako, mwana wangu. Saka pakutaura ikoko manje nababa tandisina problem, taitengerana nyangwe doro ndayani, asi ndakazomira zvese izvozvo. Ndakuona kuti kuchii chiri kumboitika pamwana wangu. Muri kuona? Ndo zvinhu zvakandibhirika kuti ndimire. Iri shoko riri kutaurwa rekuti takauya tikati torapisa mwana harina kusvika kwandiri. Amakai, baba, I think vari kuti varoda pfuma yavo, muri kuti kudii nazvo? Pafuma yavo handina dambudziko nayo. Saka muri kuti kudii? Ndiri kungokumbira vandipe mukana kana nguva yakanaka ndigadzirise pfuma yavo. Asi zvataurwa zvacho zvokuti ndakanorapisa ndikuda mombe yakadaro ndadai ipapo ndokumbirawo mundibatsire. Ini ndichiona samu rakadzi ndikuda kuti aroore mwana wake. Ndora ndakasainira iro. Saka ndikuda kuti ndizive kuti kuroora mwana kuri kwane mangu ari mwana komana anomira sei. Aiti pamusoro toda kubatsira vamakaya. Tinotenda. Imwe matenda yenyu kuti mwana ndewenyu plus ine hamuna kugara maitaimba nemwana wako. Handi mavanzi vachitaura madhemeji. Iko kuya kumuitisa mwana wavo ndoko kune mombe dzavari kureva. Mwana kuti kureva kuti imwe musamanyire chete kuti kuroora mwana imombe ngani. Ivo vataura vapedza. Nhatu idzi vadzipa zvigava zvadzo. Kuda pamungakomblena ndipekuti pamuri kutaura pekuti pavakataura kuti ndakanorapisa mwana mudii chete. Asi zvimwe zvigava motozviziva kuti zviripo. Chete mune vana venyu motozviita zvakadaro. Tinotenda mambo muri kundibatsira nemashoko ekundivaka. But chokwadi chandinoda kuti ndikuudzeze chekuti zvigava izvi zvichitaurwa zvina dambudziko. Panotori nemombe yandakaindisa iyi. But mombe iyo yakuuyiwa nayo kudare rangu. Rakatoita kuti vamakaki vangu varipo. Ndakairambigwa mombe iyo. Pakauya vana tsano vachidire vafuma. Ndikati mashoko ari kutaura mudzimai wangu kana kuti mwoyo wangu pamusoro pemwana haasi kundifadza. Vakatipa mukana wokutosara mudzimai yakasara 2 days ari pamba. Tichitaura kandi unowana kumashoko akadai so anoita sekunonzi haasi mwana wangu. Akati unongozviziva vana bhodhi vane hasha zvisingaiti. Kati zotochiita haisi nyaya baba ndina dambudziko navo. Ngatichironga zuva ranga riri musi wechipiriwe. Ngatichironga zuva rokuti ndiuyeko ndipotere nditaura nasekuru kutaura nyaya yako iri kuitisa kuti ndisafambe zvakanaka nemwana wangu. Because mwana ari kukuvara ndiani? Ndewangu. Saka akati mouya nechina. China ichocho ndichienda ndikaona aenda kuSouth. Ndakumubata kuwadii ndozodzoka. Pakazoshayika gogo kureva mai mudzimai wasekuru gogo. Asi ndandisipo ipapo ndandiri kuchiweshe ndichitoitawo zvandaitsvakawo mari dzangu. Right, takatadza kubatana pakuuya kwavakadini kwakaita mudzimai ndichida kutoti tomuita mahwe kuti kwakazokwira sei wenda. Ndosaka ndati inini handisoda zvokuti ndipesane nababa pamashoko kana kuti chii. Ndingovhuma mhosva sezvairi. Ndotarisana nayo ndodini ndoona kuti ndingabhadhara sei baba vangu. Vamakai zvakatarisana zvokuti ndine zvakati kana kuti ndikuite ndipewo nguva yakati so kana kuti mambo vakuzopa judgment imokumbira kuna mambo pane zvamunenga pakuzinyai zvokuramba toita nhoroondo zviti nhoroondo atingaiti mambo nyaya yavamakai ndaona sekuti ishungu chete vari kubvuma kuti mwana ndowavo one havana kumboita imba asi kuti mwana vangosangana nemwana nemunhu wavaiurira naye maybe vaida zvokuroora asi mudzimai waita sekuti waingonzvenga nzvenga asi izvo hazviiswi kuvabereki ndokubva paita mwana asvikira akura sezvo vari kuti vauya naye pano asi baba vari varoda mombe 5 vadzipa muzigava kuti dzakati pakati saka vamakai vari kuti handina dambudziko pazviri asi vangavoda kucheme kuti mwana anofa kuti yekurapisa havana ndopanoita sekuti pandingao ameno muchaona kuti zvinozokwanisa 1 saka nyaya ndeyavamakai. Okay. Kuti vandabuda hangu handizivi kuti zvigava zvavanga vataura because ndikunzwa kuti total yachemombe 5. Baba nyatsokusanangura mambo vanzwe kuti yekutanga ndiyei? Yekutanga damage. Right. Number 2 yekurera. Number 3 yekurapisa mwana. Number 3 kurapisa mwana. 2 dzekuroora.
Kuroora mwana. Mukomana. Mukomana. Saka mungura kuti pakurapisa mwana apa hapana kana hendi yakaisa Mukwasha. Hapana. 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 Saka ndinoona sekuti Mukwasha anga apedza nyaya nechekare. Ati zvese ndazvidii ndazvikamuchira ingava ndipo mukana wekuti ndidii. Saka kana nyaya yauya padare ramambo anditi iwewe wanga uchiziva nguva yese kuti mwana aripo kakwasekuru. Ndichokwadi shoko rekuziva ranga riripo pane makakatano anga aripo. Saka makakatano agadziriswa ndatozofara baba vauya zoriva kuti vakataurana nemwana vakazivisa chokwadi chokuti mwana wokwaMakai. Ndosaka ndati zvakatondifadza kuuya kwababa pano because dare ramambo harisi rasabhuku. Kana rangotongwa ratotongwa nyange ukazoenda kupi ukaenda kupi mambo anenge ndogoma. Ndinotenda. Saka wanzwisa kuti chiredzwa chavo kusvika paage yavariko zvinoda mombeka. Damage andinoiziva kuti inobviswa. Damage inobviswa handiirambi mambo. Saka damage zvese sematauriro avaita mabhurekero avaita nyaya dzavo anditika dzabva dzasvika pamombe 5. Saka iwe uri kuti unovimbisa kuya nezvinhu izvo zvomudariro. Ndingawane chekutaura because kubvuma uchitaura uchinosaina zvinhu zvaunofanira kutosainira zvawataura ende zvisingazonyadzisi mangwana. Asi tota yemombe wainzwa yavari kuda ifuma yavo. Tota yemombe ndaiwa but handina kuigamuchira zvakanaka. Wapesana napo ndipo. Pandapesana napo ndipekuti kurapiswa kwemwana kwaifanirwa kuti ndizivise yani kuti ndakurapisa mwana wako kana kuti uyautora mwana wako tifambe tirapise. Nokuti ini pekutanga ndakati uyu mwana zvingadaro chiri chikaranga chiripo ngamboya kumba. Anditi wataura here apa kuti ndazvinzwa. Andipikisana naTezvara. Andiwa kuti ndazvinzwa. Saka iko zvino wakuda kuda kupikisa futi. Ayo hakusi kupikisa. Wakuda kuzvipikisa iwo. But uri wambozvitaura kuti ndazvinzwa. Apa chandopikisana naTezvara. Ichokwadi mambo. Ichokwadi. Ndosaka ndataura ndoti saka iwo right uri kwanisa kuwana mombe ngani parizvo. Handina kuti unoshava kuti ndiite unongopiwa nguva yekuti nditsvake zvinhu izvozvo. Nyaya inoitika ndeyekuti i7 days to pay. Kana nyaya yauya pano padare ramambo ukauya ne2 ukauya ne1 tinenge tichisubtract tichiona kuti uri kunzwisisa. Right, anditi amene kuti kudi Makai tikurumidze kupera tikuda kufamba varuda kuenda utopedza nyaya ava varuda kudzokera kwavanogara. Chokwadi tati iwewe ndiwatenda woga saka mombe dziri kudiwa naTezvara wako dzakwana kuita 5. Iwe uri kufunga kuti unokwanisa kuwana ngani mukati me7 days wohafurawo then wozopota uchibhadharawo. Yapaita sepanditira padhuze sekuru semunhu mambo semunhu ari kunoshava zvinhu zvandasingatarisiri kuti zvingangoitike nguva yakamira yakadai ndachiti kana kukaedzawo ndichichatarika ndokunda kudi kunoedza rini 7 days samambo tikataura zve7 days ufunga kuti koedza rini kwandiri ndikapuwa 3 months ndingambozana because ndiri munhu anonoshava. Kana munhu watokumbira pamambo unotokumbira 14 days. 14 ukakumbira 14 days kana watokumbira tokuti 14 days wouya nezvaunenge wawana. Tinotenda miraindisamisa izvozvo. Right, ouya usaini. Ouya musaina kuna Makai. Ouya musaine mose. Ene baba. Mwana wanje ari